kukungamidzai pano pachirongwa paPaivapokare Audiobooks. Pandiri kutangazve kuverenga bhuku idzva rinonzi Atsunzunya Rega Atsikwe, rakanyorwa naWilly Chigidi naWiseman Magwa. Bhuku iri rine mitambo muviri. Mutambo wekutanga ndiwo Atsunzunya Rega Atsikwe naWilly Chigidi. Vatambi: Masamba, murume ane makore 45. Tsaurai, mudzimai waMasamba. Peter, mwana waMasamba ane makore 10. Hosea, murume ana makore 50. Venenzia, mudzimai waHosea. Maria, mwana waHosea ane makore 10. Raymond, ishamwari yaPeter. Vane zera rimwe chete. Chitambo 1. Dariro 1. Musoro wenyaya: ndoita sei chaizvo nemwana uyu? Mumba maMasamba naTsaurai nguva dzamanheru. Masamba anooneka achipinda achibva kubasa. Tsaurai anenge akagara pasofa achiruka. Tsaurai: manheru ive kubasa. Manheru achitarisa, ko Peter ari kupi? Ameno, auya here kubva kuchikoro? Tsaurai: ameno, asvika here kuchikoro kwacho in the first place? Ameno, ko unongoti ameno, zvino chaunozivawo nezvemwana wako chii? Ko zvamboita sei nhasi munongondibvunza kuti asvikako here kuchikoro kwacho? Ndini headmaster wacho here ini? Ndingagoziva sei ini ndichiswera ndiri muchitoro ndichitengesa? Handiti ndinotomirirawo kusvika kwake pano abva kuchikoro? Kuchitoro kwacho ndiko kwaambosvika here? Kana asvikako ina handina kumuona. Waivako here kuchitoro kwacho? Kwete kuti ndaivako, ndaivamo muchitoro macho, asi handina kumuonamo. Hauna kumuona? Imi munoda kuti nditaure sei kuti mundinzwisise? Kwamboiteiko chaizvo? Ndinoda kuti uzvizive kuti mwana wako haaziri kudzidza, haasiri kutombosvikako kuchikoro kwacho. Ari kuswera achinwa doro, achiputa mbanje nekubheja mari pasiragi neFiripa. Hezvo munhu anobva pano zuva nezuva achienda kuchikoro ndiye wamunoti anoswera achinwa doro mumabhawa? Mwana wako anoswera achinwa doro mumabhawa. Ndakagara ndichikuudza pano apa kuti usapedze kutora mari mugirosa mangu uchipa rombe rako here. Ukaera waita basa rokunyaradza mwana nemari, haazozivi kuti chinonzi nhamo chii, kudzidza nesimba chii, kusevenza chii. Hanzi mwana anodawo mari yakakwana yelanchi. Yezvi chiona zvaava kuita. Saizi yake yo yangadye lunch ye$5 zuva nezuva. Aiwa, baba vaPeter, kana aine mari mheno kwaanoiwana, kana kuti anoba mugirosa macho ndisingaonewo. Wedha mari yacho achiba, wedha uriwe unomupa, wedha achitambira pabasa paanosevenza. Chokwadi chiripo ndechekuti ndamuwana mubhawa achinwa doro nekubheja pasiragi. Yaiva nguva iyoyo palanchi pandapinda mubhawa macho ndichida kutenga sadza. Ipapo aiva akadii? Akakombwa nepfambi dzaiva nemuromo inenge yembwa dzasvuta ropa, pfambi dzine kushure kwakati tunduma, achiyedzesera namaoko. nezvitumbu zvakati tenenga, mwana wako iyewe form 4. Zvino mamusiya kupi?
tsotsi ungarigona. Pandapinda mubhawa macho ndanga ndanzwa nokuda kuenda kutoilet. Saka ndangokwanisa kuona zvaiitika ndokubva ndambopfuurira kunozvibatsira, ndichiti ndozodzoka ndomubatsirawo nezvaari kutsvaga mubhawa. Pandapedzawo 15 minutes ndirimo, ndazodzoka asisimo. Kana anga andiona kana kuti nguva yake yokuenda yange yasvikawo, amen. Asi zvinosvota izvi, paunenge uine mwana mumwe chete ndopaanosarudza kuita rombe ipapo. Dai tine vaviri zvimwe paitsauka umwe chete aitawo musoro. Tichapedzesera tava kunwa tina mapurisa pano. Ndakamuendesa kubhodhingi kufomu 1. Ava mufomu 3 ndipo paakadzingwa zvake nenyaya yokuputa mbanje. Ndakati ngaachidzidza zvake achibva pano pamba seday scholar. Yezvi ava kuswera achibheja mari mumabhawa achinwa doro. Ndiri kuparadza mari ndichiti ndivake upenyu hwake. Mwana uyu asi haazvioni. Ndoita sene mwana uyu chaizvo. Kana auya pano apa taurai naye, asi taurai naye zvakanaka. Mukamuvhundutsa anotipindukira. Ngatigarei naye pasi tonyatsotaura naye zvakanaka. Mwana kana achiona pamba pangori namai chete haaiti matyira. Munofunga kana muchiti mabva kubasa mopfuura nokubhawa mozosvika pano kuma1 dzeusiku, anoita sei? Ava kunyatsoziva maitiro enyu, saka ndozvaanotevedzerawo. Uri kureva kuti zvaanoputa mbanje anotevedzera ini? Zvaakadzingwa kubhodhingi ndaivako here ini? Ndini here ndakamuratidza mashizha embanje? Taura zvaunoziva. Handizvo zvandareva. Ini ndiri kuti baba kana vasingagari pamba, mwana haagarewo futi. Musafunge kuti kumabhawa kwamunoswera haakuonei. Zvichida anenge achikuonai achikunzvengai. Zvaanoona zviya muchiita iye otevedzerawo. Mbudzi kudya mufenje hufananyina. Chimwe chinhu chandanga ndisati ndakuudzai ndechekuti mwana wenyu uyu ari kudanana zvekupengesana nekasikana kanopinda chechi yamatatya. Kokupi? Komuno muraini. Kaya kanotengesera mugrosa ravamuprofita riya riri muraini rimwe chete neredu kuzvitoro uko. Ndanzwa nyaya dzakawanda nemamwe madzimai maererano nokudanana kwavo. Ndokupi kwaunonzwa nyaya idzodzo ini ndisingadzinzwe? Kuchechi hapana zvaunonzwa nezvadzo nokuti hauende kusvondo. Unoona zvekumabhawa kwaunogara uko chete. Makuhwa. Ndakagara ndataura kuti ukaona kuchechi kunoendwa katatu pasvondo hakushayikwe makuhwa. Munoti munoenda kuchechi kunonamata, izvo munoswera zvenyu muchiseura gotsi remwana wangu. Ndiro basa renyu madzimai oruwadzano rekuongorora mafambiro anoita mwana wangu. Zvino wainyararirei nenyaya yakadai? Chinzwa mukadzi iwe, regedza nyaya dzako dzeruwadzano idzo, ugare pano pamba uchidzidzisa mwana wangu tsika. Muudze kuti handina mwana anoroora datya. Muudze kuti baba vemwana iyeye vane makona anotyisa. Asanzwa achinzi muprofita akafunga kuti munhu waMwari uya. Anotumirwa mhena akatsemurwa musoro masikati machena zvikapera. Anombomira. Yes man, ndaishaya kuti mwana wangu mbanje anodziwana kupi. Izvo anodanana zvake nehure rinobva kwamutoko kwadzinorimwa namatarakita uko. Kana uri kukwenya mhino nekasiyanwa uchiti wawana muroora, ina handidi datya pano. Matatya ane noise. Mwana wangu ndinoda kuti adzidze azoita minista. Wazvinzwa? Kwete zvekuveurwa musoro zvauri kutaura izvi. Kana neni ndinoda kuti adzidze azoita minista, ndinoda kuti azoita prime minister, kwete minister chete. Ndinodawo kuti mwana wangu azoita president wenyika anovhura paramende. Saka rega kunyenamira vana mai vechechi. Vakatondiudzawo zvataisaziva. Ndosaka ndati
chimboregawo kutevedza mabhawa ugare pasi uchidzidzisa mwana wako unhu. Hakuna munhu anoputa mbanja anofa akaita president weZimbabwe. Wanzwisisa? Gara naye pasi webaba vacho utaure naye. Iyeyu akaira aparara, nesu taparara. Ukasachenjera zita rako rinofa wakatarisa. Kunze kwekunge wazvara mumwe, bva unomuwanepi? Iwe wakatadza kuita mumwe mwana makore 10 apfuura aya. 18 years ndidzo dzadii. Ndati pano handidi datya chete. Kasikana kacho kanodzidza kupi? Kupi kwawakamboona matatya akafunda? Kanotengesa mugirosa rababa vako chete. Ndinoona ndimo muri kubva mari iri kutambiswa naPeter iyoyi. Man, munhu chaiye anoita form 4 haangambodanani nedatya risina kumbonhuhwidza musuwo wechikoro. Imari chete iri kudiwa naPeter. Manje zvese izvozvo zvinofanira kumira kubva nhasi. Mbanje, doro namatatya achisimuka. Ndichambonoita 1-1 papedza nyota apo. Achibuda. Ndatenda nekuteerera kwenyu.